Ndagadzira riddim team sellout, haa, chakaputika chachine vaimbi the likes of Soldier Love. Eh, ndainzwa Soldier Love aiti chinhu chaikwiribira takakwiribira That's a hit. ichireverera mazita anga, rest in peace Mwendesa. Sharuko angadzoka kubva Malawi, ndakazongoona zvinhu zvangu zvabiwa. Like now, izvozvo right now ndikurwadziwa because zvinhu zvangu hazvisi papeji rangu. Waipusha, then awina BM, handazombokuonai muri BM mamajambo yachi. Chakaitika zvakafamba sei? Ah, mukona, maghetto idzi manje anonetsa ngoma, pakuti mota isati yapo, so pachiri kuitwa izvi macalculation anenge achiwa, mukoma, mukoma ndibatsirewo pakati, mukoma ndibatsirewo pakati. But once mota yangopo, ah, kana kumota kwachona paikatonditorwa ina handisitoripo. Mama kutosukwa. Ndanda kutoita kunge munhu inini, ah, ndaivanetsa. Ada kuwatira pamasini emunhu. Eh. Wagwan, wagwan people. My name is DJ Sparks and welcome back again. Patialogue with DJ Sparks, patatikurukura muzora nhasi ndina producer Tala Music, is one of my favorite producer in Zimbabwe. Then we have promoter Alex. Saka tinenge tichikurukura nawo zvinenge zvichiitika. You know, say Alex munhu wekuti ndiye akamboita riddim rainzi Sellout. Muzuva ranhasi vatiigira new riddim rine mastars nana Bazooka, ana Silent Killer, Windsor, wakawanda mastars ati panapa, Prince for Real, wakawanda maartist andinawo panapa. Saka tichange ticharifila riddim, torinzwa kuti tisei. But before tisati tatanga kurifila, tichakurukuridza maguest edu muchirongwa, then tombokurukura nawo, tombonzwa kuti wagwan. Saka tichatangira pana sei, since vari padhuze neni. Se Alex, wagwan? Wagwan, producer. Muida sei? Ah, bo mukuru, muita sei? Aiwa, ndakanaka semawex. Ah, mawex bo, ah, mawex bo, hatisi kuchema. Right, abo apa ndanotonga chimboonesa producer, chimboonesa ako DJ. Ya, aiwa. Kuri sei kuPoland? Ah, Poland kuri bo, mudara. But ini ndanga ndaikuzivai muri kuSouth Africa muchiita zvemashow. Zvemashow zvakazofamba sei? Ah, munoziva mudara, through mamovements, kumuvha muvha nekungotsvaka tsvaka zvinhu, unenge uchingoti one iye uchiinda ukadai umbudai. Sama azoona kuti Jose nadiriga imende Poland. Ya, Jose yanga yakundiremera. Yakuremera. Kuti aiwa, norega nditry zvimwe. Saka kuJoza chii chaitika? Maimboudzai vanhu magigs amakambopromota, makambopromotani? Ah, takapromota vanhu vakawanda. Takatanga titanga kushanda ine mufesi wangu wandaishanda nainzi Shon. Shon, taiyanga iri team sellout, tichishanda tiri pamwe chete. Takatanga kushanda Shamwari, team sellout. Team Sellout. Ah, munoiziva DJ, ende Ande wangu. munotombori nemaT-shirts edu atakambokupai, makatomborova. Eh, kandimuzi ari sei kumazuva anaya? Ari bo zvake. Ndaona ari kupimba mamota ikona Ari zvekutamba. Kugadzira mota kuita zvekutamba, ari kubranda mota. Eh, ndakaona anopima, aifana mbobatika mondiprindira Benzi yangu iyo imbo idzoke because yanyorwa netime still. Ya, ndofunga ringozvinzwa makuru wani, gadzirai mota yaDJ. Tala Music, wagwani? Ah, bo ngoma. Tala, chimbotiudzai, makabva nekupi avanaka? Eh, makabuda nepapi? Mukubuda nepapi cooking? Hayi, zviri pambare. Alright. Yeah. Saka anombonzi Tala Music ndiani? Chimbotipa ka short background. Alright, Tala Music, zita rake rekuberekwa anonzi Terence Tawanda. Ndakakurira kwaIfield. But tiri maplayer ebhora, through kutamba bhora chichi, ndopatakazosanganawo naDJ Mbali. Vaiita zvemusic, tichididi paipa, tichingoendawo tichinzwawo vachiita vari kuita nana Batman. Through kudaro taisiwa vachiswera mumastudio, ndokutozotanga kutozogadzirawo marecords. Ndabva ndazobva kwaHighfield takuenda kuGlenora. Glenora ndokwakazonyatsotanga zvinhu izvi. KuGlenora ndokwazotanga, ndomakazojamuka? Eh, Glenora ndokwatakazotanga kunyatsogadzira marecords. Alright, saka tichange tichiti muri Zimbabwe kuti munzwise nyaya iri panapa. Chatangambobata kuna producer, todzoka tomboenda kunani? Kuna Alex. Kuna Alex. Yeah, Saka Alex, maworks ebayo now makuPoland, mukumboitei mapromotion kuPoland? Ah, izvozvo tatatanga, but tada kutotangidza. But zviri mupipeline? Tada, zvitori mupipeline, zvekuti tada kutotangidza kuita zvinhu zvacho. Vatodaidza maartist iko? Todaidza maartist, ya. Asi kokoko vanosapota here mangoma like? Ah, kunodiwa mangoma, mudara, kunodiwa mangoma. Tine maZimbabweans akawanda. Zvokudaro, mangoma The anotodiwa. Only Zimbabwe vandoziva ri kuPoland ndileko. Leko, ya, naKivo vanombouya, Kivo Santana. Vanombozviita futi, vachingouya vachidai, vachibva kuUK vachidai, but hai, vanhu vanotoda mangoma variko. Because tinoita kana takutoita mangoma ikoko tinotisanganisa Poland neGermany, because ingori continent one. Saka unozati munhu anogona kubva kuGermany akananga kuPoland? Eh, totofamba netotoita zvekutodrive like zvatoita chinda kana unana Zambia. Kuenda mangoma. Tichindawo mangoma. Yeah, poor. Zimdanzo to the world. Yes. Yes. Tobva tanzwa kufara kuna kana kuti kunoona kufarira zvinhu izvi kaizvo zvelevel iroro, zvinhu zvotifadza semageto itsaona. Yeah, ndiwo DJ. Yeah, tobva tanakirwa zvekutodaro. Alright, after mapromota takazombonzwa pakazombobudisa riddim rainzi Sell Out, and Sell Out riddim range nemaartist akawanda range nana Soul Jah Love. Chimbotudza chii chakaitika kuti mufunge kuita that project? Ya, sezvo ndambotaurai kuti tatiri kuJoburg naSean tichipromota music, tanga promota music, takambotanga kushanda naJah Master, ndo takatanga kumbounza achangotanga kurova song yake yekutanga. Toki Vibes taidhila naye. So ini ndazobva kuJoburg, ndati anorega ndichimboshifta, ndimbouya ndidzoke kumba sezvo mangoma ndandakwada zvekutodaro. Saka pandakasvika kunoko ndakatanga kuzofambawo, ndakasangana naLindsay. Tanga kupusha maworks, vatanga kupusha maworks naLindsay, ndobva azomboendawo kwaakaenda. Zvamaworks ka zvazvi? Aiwa, zvebasa zvazvo, zvebasa chaizvo chaizvo zvekutoita maworks, tichiita marecordings and stuff, tichiita mashows futi sometimes. Vatazongoti through basa rangu ini ndazodzokera manje, because inini handinoita chari charo, ndinodrive, I'm a driver, truck driver. So pakuzobuda nchidai nchidai ndo patakazombopesana, but ndazodzoka ndakazoitawo luck pandasangana futi naWindsor. Ndatanga kupusha maworks manje. Yeah, man. Ndo pandakazonzi neDkt, ano ngatimboite maworks, ndokwandakazonoita Team Sellout. Alright, ndopamagadzira riddim Team Sellout. Team Sellout, yeah. Ndagadzira riddim Team Sellout, haa, chakaputika, chachine vaimbi the likes of Soul Jah Love. Nainzwa Soul Jah Love aiti chinhu chaikwiribira. Yeah, takakwiribira that's a hit. Ichireverera mazita anga, rest in peace. Mwendesa. Sharuko anga aripo, Bazuka aine song yake inonzi Nzwa, iyoyo yakaipa futi, kwete zvekutamba. Master H anga aripo, aine song yake yanga yakaipa futi, big up Master H. Navanhu. Ayo. Aiziya, saka ndo patakazo maweeks aitwa aitwa aitwa, so pakazoshayika Soul Jah Love, ini ndandisipo, ndandambobuda ndaenda kuMalawi nemaweeks andaimbotaura aya, but zvinhu tatingonazvo takangozvichengeta, but ndakazotadzoka kubva Malawi, ndakazongoona zvinhu zvangu zvabiwa. Like now, izvozvo right now ndikurwadziwa because zvinhu zvangu hazvisi papeji rangu. Alright, tichadzoka muchitsanangura nyaya yekuti zvinhu zvenyu zvakabiwa sei. Maworks enyu akabiwa sei. Tala, saka music so far mukurekodha, so far mati marekodha maartist akati saapi, vanhu vagara vaziva vanhu maworks amakambo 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 Alright, totangira pariddim. Toti like last year riddim raishandiswa macup clash rinonzi Blood Style. Rakapisa stereki rere. Ranga riri riddim rangu. Alright, tobva tabva ipapo, toti haa, almost Zimdanzo, Zimdanzo yese 80 to 90% handairekodha, but vandiri kunyanya kufocusa navo stereki ndane new generation kubva pane yakatanga kutora cup clash last year, yana Libo, yana Kona Ngale, ana Ngwere Light. YaNgwere Light ndakapaipai last year pakatotora cup clash, ndindaitomupusha, saka ndo vandaa ndichinyanya kufocusa navo kuunza vanhu vanyowani muindustry. Yeah. Pana vanozikanwa so far mati mamborekodha ndanani? Ah, Windsor. Windsor ndiye atoti Windsor sterek, ndiye munhu paanenge ari ndopandie ndiri sterek sterek, kunyanya Windsor. One remasong andakarekodha Windsor last year inonzi Apa Miwe Miwe Munopa Chowa Chowa, inenge iri DC Holy Ten. Ya, Bazuka, Bazuka ndakamurekodha akawanda, Angwe Patani, Silent Killer. Haa, vakawanda, Bloti, tingoti almost, haa, almost 90%. Ya, saka mukupusha, mukupusha, mukupusha. Pane masong yanyandofarira so, ipressure. Andura ipressure. Blood pressure. Pepe tiye tambotsamwawo, tamboti awa mageto etsaina tikuodza kuti itai so, munovaziva pana kuti havasi kuda kuteerera. Pandati haa, it's better hangu ndimboimba ndega, ndimboimbira chorus inini, vamboisa mavhesi, vomboona zvinhu zvandinjidza kutaura kuti toita sei. But asi nenyanga kaipa boys, pane raidi ra Rambida dhira ndode baba. Kana vane hazvichaita. Nekuti saka ndaita. Vandanga kundifaita. Yeah. Rakaipa. Hai, big tune. Big tune. Big tune. Alright, tadzoka kuna Alex. Chii chakazoitika? Makabirwa masinisi, makabhaizika papi, makabwera papi, maghetto youths anenge Akaloda. Akaloda partners. Maghetto ndanga pakutsvaga mudhara. Chii chakaitika? Kuti sezvandambotaura kuti inini pakazoshayika Soul Jah Love, ndo munhu anga aine, like, anga aripo, anga aine mukuru wekuti anga maworks anga akasimba. Saka paakashayika, zvinhu zvangu zvanga zviri mupipeline yekuti zoburitsa zvinhu zandadzoka. Saka pandakazonge ndiri kwaMalawi, ndandiri kuMalawi madhezi achiwa, ndakazongoona chinhu changu chatopa mhepo. Alright, ko imimi muri chinhu chenyu pakuita sei? Project iya ndeyangu, ndakaishandira, ndakaigadzirira kuDKT. Ndeyenyu pakuita sei, mudhara? Ngatotsanangurira, mudhara. Alright, like zvandiri kuita right now, handiti ndine project imwe andinoda kuburisa. Ini zvandinoita, ndiri munhu anoda maghetto youths, anosimbisa maghetto youths kutodaro. Saka ndakasvika pakuti no, rega ndimbonogadzira riddim. Andogadzirisa ini, ndobhadhara riddim iroro, ndopinza vaimbi vachiuya vachidi. Saka ndimi muchibhadhara marecordings yaevery artist? Ndakatobhadhara marecordings. Artist wese akapinda, handina problem naye. Ndakatobhadhara vese. Alright, no. Mubva maagire producer anga akadyawo yake ipapo. Producer akadyawo yake ipapo, DKT, big up DKT. Man. So mushure mekunge tadaro, tichida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, but ndakazongoona chinhu changu chatopa mhepo. Saka padhiri renyu munoblemani? Munoblema DKT yenu? Ah, DKT handimublame. Saka abirwa sei? Ah, ipapo panonetsa. No, no, mukuchenesa munhu asingafaniri akachena. Munhu asingafaniri akachena ndiDKT. Anofanira kutodza kuti riddim rakabuda sei mumushini make. Vakafanira riddim rapa here? Eh. Handimukuona. Yeah. Riddim iri takarishaya mumushini umu. Tala anofanira kuva responsible for nyaya yekuanza maquestions ekuti chii chaizvo chaizvo. Yeah man, yeah man. Saka munoti china DKT pariddim renyu? Alright, chinhu chakatanga kubuda first, because DKT yangu nonga akazoona chinhu chakatanga kubuda first imedley. Yeah, medley ranga rina Drift. Makashutisa Drift? Ndiye akashanda project yo, Drift Ns. Makatomba mari yake, everything? Ndakatomba mari yake, hatina problem. Even iye pandakatobva aitonditi, "Ha, mukuru, chinhu chenyu ndakachengeta." But chinhu chakazotanga kubuda i medley. So DKT paakaona medley rabuda, inini through pakuti ndasingabatiki pafoni, kana unoziva kana waenda kunze kwenyika, sometimes unosina malaini ekushandisa ikoko, DKT akazinga ndiye akazoburitsa chi mangoma. Marecords, yes. Marecord through medley ratanga kubuda. So inini ndakazofonera Drift. Yeah, Drift, anyway, you ndakamufonera, ndikamubvunza kuti zvinhu zvangu zvakamira sei, but akazongondipa nhamba dzachichwa chinyama yaro. Ha, manga mapiwa namba dzechibaba. Dzachibaba. Abva angonditi, "Ataura neava vanhu, ndo vakati Sauro ada zvinhu zvake." Saka ndakwanisa kuzovapa zvinhu zvapa Sauro. Handifungi kuti aida zvinhu ari muguva. Ameno, munozoona kuzodii. Na panonetsa pamwe hama dzake dzanzakuda sini, dzanzakuda maprojects echi hama yavo. You never know, we don't know, but ndo mabudiro akaita sini. Saka Drift asini anga akapostwa naStewart? Izvozvi zvitori papage paStewart. Right. Asi I think apiwa naDrift. Drift ndaifanira kuanza because kwakanga kuendesa kwacho anga kuendesa munhu wekuti hapana zvanomuita. Ya, zvinorwadza, but Drift munhu umwe works, kakatisa maworks, tofanira kungoita chiwirirano. Because isusu totembo takahekwa, tinotodaidzo nyama yaro ukandiheka. Ukandiheka, ndinoudza nyama yaro amboedza songa chapesa. ya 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 Saka hapana pakashata, musina chonongana maoko asiri bo. But asini ndakaributsira mari yakawanda riya. Asi mari yavakaburitsa pasini yaya kuti svika zvese nevhidhiyo mungasvike mari? Ah, almost 700 US. 700 US? Project yese yakandoita almost 700, mari yandakaburisa. Ya, pane pakaipa, pane pakaipa. So ndaizotarisirawo kuti no, maybe chawano something pariri, but ah, anyway, tichida ngoti kana tichishanda semaghetto youths. Right, saka imimi mudhara, pamunogadzira zvinhu izvi, mune makatarisira something here kumaghetto youths, kana kuti mune muda kusimudzira maghetto youths? Ya, ini ndiri munhu anosimudzira maghetto youths, but through mukusimudzira maghetto youths, kana chinhu chiri chako unogona kuzochishandisawo sewe, but chandinonyanya kuda ndichikusimudzira maghetto youths, kuti maghetto youths adi maworks aende mberi. Alright. Asi asi pakusimudzira maghetto munozodawo kaprofit and Yeah, pane pazodawo kaprofit wekumberi. Four. Yeah. Kubva kwavari. Hatina kuti pajeke ipapo tichatoziva kuti murungu ah, ari kuda kuti batsire here kati murungu ndi businessman. Yeah, yeah man. Big up DJ Sparks. Yeah man, four. Alright, Tala Music. Yeah man. Bo here. Hawa bo. Asi ma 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 artist mahombe ari kuti ari kuhere kustudio kana ari kuganza. Ah, inini mutemo wandakufamba nawo mukoma izvino ndewekuti munhu kana asiri kuda ah, ndichaswera ndichimanikidza like pana ndichiti ndakuda kugadzira new one wanyowani new sound. Ndakaona maipusha ngwere la enzi ngwere ngwere light. Ngwere MK light. Hanzi nasani kenzi ngwere MK light. Yeah. Vaipusha then awina BM. Handazombokuonai muri BM. Mamajambo chii chakaitika zvakafamba sei? Ah, mukona maghetto idzi manje anonetsa ngoma. Pakuti mota isati yapo so pachiri kuitwa izvi macup clash anenge achiwa mukoma mukoma ndibatsirewo pakati mukoma ndibatsirewo pakati. But once mota yangopo ah, kana kumota kwachona paikatotorwa ina handisitoripo. Mama kutosukwa. Ndanda kutoita kunge munhu inini. Ah, ndaivanetsa. Ada kuwatira pamasini emunhu. Eh, but pesi- Asi mota yacho chiri kweri? Ah, inini mota ndakaiona kawani. Right. Mota ndakai ya Saturday yakangonzi yatorwa yacho. Ndopokaiona. Oh, pandakaiona ichipidzwa mugaraji kubva ipapo pandakazobvira ndaiona kana iye wacho kutoonana neni hatina pakuti ndai zvandaivaudza kuti ndatifambei takadaiwo so nezvavo vision yezvavo zvava zvakasiyana. Saka kubva day iroro takakuona kuti ah, ndakutanga ndiri kumanikidza vanhu muraundi. Andangoti asi kana muchiita life yenyu ndakuita yangu. Ya vanhu havadi kumanikidzirwa muraundi kana raundi risingameche harimeche. Kana risingabude Amene harisi kuti wakakurirwa nezita here kana kuti but vasingazivi kuti munhu nyange ukaenda kupi unozongodzoka kumba. Asi akadzoka mufanani munomuregerere makatanga kurwa maworks. Yeah, maworks tokwanisa kuita but toita kuziva pekugumira mukoma. Mune makuziva malevels enyu. Malevels edu ekuti mapasswords akati kana taimbomupa tisingachamupe nhamba dzakakwana. Ndochokwadi mukoma koza tingaite sei? Takupusha vamwe tatione manew voices. Saka izvizvi manew voices ndaapi kustudio? Ezvinoti pana Tirori. Pana anonzi Vesita. Koita Boss Lovers na Volcano. Ah, Boss Lovers, Boss Lovers na Kuna Love, kuna Lovers. Oh. Boss, Boss Love. Kuna Boss Love na Boss Lovers. Alright, hatisiwe hedu. Ah, Boss Love, ah, Boss Love, Boss Love ndakazonzwa chimba chimwe chisong chawo chiti Kalavu, Kalavu, Kalavu. Upazo DJ Sparks Kalavu, Zigo Kalavu. Boss Love so ngazoite iyoyo. Vatsvaka zvinotrend here mustreet. Ati, yeah. Alright, Boss Alex. Yeah. Saka izvozvi izvi mukutirongera chii? Zvinhu zvamukutirongera izvozvi izvi because I know kuti zvekupromota zvirimo mumaveins enyu. Saka mukutirongera chii right now? Ah, izvo tine maweeks atiri kupromisa kuda kuti pakutoburitsa ipapa na DJ Tala. Alright. Yeah, big up no producer. Yeah, man. Tine chinhu chatinacho chakaipa chatoda kuburitsa ipapa. Alright. Yeah. Rhythm. Rhythm. Saka rhythm mune maartist mangani? Ah, rine maartist akawanda, rakapinzwa. Rine maartist akawanda. Saka asi nhasi tinogona kumbosembula kumbosembula kuti Yeah man, no problem. Alright. Saka saka tiri kubuda rini? Because ndo pakanyanya kukosha tizoti sini riri kubuda rini. Yeah, hatisina kana mazuva. Maybe in 2 weeks to time takutoburitsa chinhu because takagarisa tiri kugadzira tiri kugadzira tiri kugadzira mamedley nekudii nekudii. So maybe in 2 weeks time totanga takanda ngoma tozokupai medley. Alright, alright. Alright. Yeah, plus zviri kuda kunyatsoitawo patime iyo kuti tinyatso-uploada zvakanaka zvisazoite ma-mistakes. Saka music inenge ichiwanika papi chepo chepo kana vachida kuzoinzwa vaida kuiona. Yeah, right. Yeah, DJ music inowanika pa Sir Alex Official. Sir Alex Official. Yeah, by Sir Alex Official ndo patinowana zvinhu ipapo. YouTube, Instagram, everything. Sir Alex Official. Man. Everything ipapo zvinenge ndo pachawana. Ndo pazvinenge zvakazara ipapo. Yeah. So muri Zimbabwe munofanira kuziva kuti pa Sir Alex Official ndo patiri tine maworks atinoda kuburitsa. Alright, alright, alright. Makazoona kaiswa nevamwe vanhu muchaita matanho api? Ah, zvamai manje DJ pandikaona vanhu vakaisa zvinhu zvangu, ah, tichatorana matanho mamwe asiriwo. Seapi? Ah, pane kuhekwa hekwa kuri kuitwa kana kungokuripotera. Tokuripotera, zvobviswa papeji pako. Ah, plus plus mazuva ano zvakatirena futi kakuti tikaikanda ngoma yedu kana padistro, sound inenge ingori yedu, saka munogona kungoposta yenyu, but But mune pane muchipinza. pasina chamunhu mari mune musina chamuri kuwana. Saka Chirungu saka mazuva ano zvanyore. Zvanyore kuti hatichakwanisa kurwisana nevanhu. Yeah, man. Sa producer, from after this riddim, mune mamwe maworks here amukutirongerawo tisati tambositaura kuti tapedza kutaura, totamboplaya chi riddim, vanombonzwa futi chi riddim racho riri kuda kubuda kuti rakamira sei? Yeah, after riddim tine maworks atiri kuda kubuditsa. Ndoda kubuditsa inonzi volume 1, Tala volume 1, inenge ine maartist akasiyana siyana, but ari masingle single, like kuti Kona Ngale yake, anzani Junior Spraga yake, Jatrebo yake, Winza yake, like izvozvo. Saka ndo andiroda kubuditsa after riddim, because mazuva ano vanhu vakuti vakamboda riddim vamboda masingles, chichi. Saka zvamukutirongera. Saka ndo zviripo after, but mariddim hatiregedze zvedu kugadzira kustudio. Tiri vedhansi, tongoita futi tichimboita. Saka pari kuda kuzorohwa rimwe recup clash. Alright, aiwa bo. Saka zvatakuita muri Zimbabwe ka, tisati tavhara zvedu, tichambonzwa riddim, tonzwa kuti tombosembula riddim, tombonzwa kuti wagwani, one to them, one to them, one to them, munzwa kuti risei, then moriretawo out of 10. Saka titangamboplaya Bazooka. Say Alex. Say Alex. Yeah, yeah. Yo, Tala. Tala. Suka. Mawani, pakuda zvemari. Kana tawana mari tobva taudza Mwari kuti Mwari takatarisa hari, asi muhari hamuchina chikari nekuti doro rapera. Nditsvagirei Boss Pilani mandiitire one. Oh, yo. Doro rapera. Yeah, Handiti man. wani, handisi Yeah, kutaura man. zvemafani. Yeah, man. Say Oh, Alex. pu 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 pu. Pulo. Say Alex. Yeah. Yo, Tala. Tala Suka. Mawani pakuda zvemari, kana tawana mari tobva taudza Mwari kuti Mwari takatarisa hari, asi muhari hamuchina chikari nekuti doro rapera. Tsvagirei Boss Pilani mandiitire one. Pu pu. Doro rapera, handititi wani, handisi kutaura zvemafani. Doro rapera, wazondibohwa pawandikika, wandibvisa ngowani. Doro rapera, doro rapera, ndizvo zvandiri kutaura wani. Vamwe boss lovers vanotipa, regai tiende shops tione rakachipa. Mabhodhoro gara watora, tikawana rinotonhora todzoka takatsipa. Asi doro rapera, ndorevesa. Kwatiri kure hapana ari kutengesa. Ma-one. Mina ndimboone. Oh, guys ka vawana satichavapile yese kuti tipere, because vanopedzisira vazousachangova mbijana kuza kuti wazoite sei, wazonyatsoti panobuda riddim yanzonostreama. Saka vambo plate. Say Alex. Simi vauzetala tisilavasandione mahara. Yo, Tala. Ndifenda phela ayangesirivale kuchinja magiya musimdanso ndindaziya. Oyo. Chidembo nakuchifiya aiwa ndichisinakeya. Ah, dance. Simi vauzetala tisilavasandione mahara. Yo, Tala. Ndifenda phela ayangesirivale kuchinja magiya musimdanso ndindaziya. Ndadziya. Chidembo nakuchifiya aiwa ndichisinakeya pandakatangira akandikaira chandaisambofungira achigaya ndopanchamira akana ndoenda. Pu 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 pu. Pulo. Yo, Tala. Five star. Eish. Ndadziya. Ndadziya pandakatangira akandikaira chandaisambofungira kwachigaya ndopanchamira akana ndoenda. Wayo. Auze ndinenge ndoenda. Vasvika pesida. Ndauya ikoko vanopenda simba raMwari vachawavanyari upenyu hwangu novapizura ndaendaenda. Waiwe. Apinda pakawanda kuda kundipedza tarenda. Four. Ah, man, ambozostreama chi this rhythm. Yeah, man. Okay, tine next. Apa takunzwa Boss Lovers. Not Boss Love, ndizvo? Eh, not Boss Lovers. Say Alex. Lover, lover. Boss lovers again. Yo, Tala. Say Alexi, anti mazvona. Ndazviona kari hot, zvikanzi aiwa kari not. Hazvidi vaya vaya vari soft, Yo. kanogara katokupedzera Mawani. passport. Kamwana kari hot kanopisa, Eh. kumbofinhura vanondirwisa. Eh? Hot kanopisa, Yeah. Kanopisa. Kamwana kari hot Hot kanopisa. Say Alex. Lover, lover. Eh? Boss lovers again. Yo, Tala. Say Alexi, anti mazvona. Ndazviona kari hot, zvikanzi aiwa kari not. Eh? Zvidi vaya vaya vari soft, kanogara katokupedzera passport. Kamwana kari hot kanopisa, akondoda kumbofinhura Kapika vanondirwisa. kuchadzunda. Yeah. Hot kanopisa, Ah, ndichakudaro. vanondimisa. Kamwana kari hot kanopisa, Pisa, akondoda ah. kumbofinhura vanondirwisa. Hot kanopisa, hapana kana wani anondimisa. Kanobaka kunge sesa, Eh. asi rudo samadhatesa. Oh. Vakawanda vanotokazeza. Oyo. Kamwana kakanondiblesa. Apa kari hot like a heater. Vamwe ndivo vanototi mama sinyorita. Kana usina kusimba kanokudhiritsa. Apa kane spidi kanomhanya kunge chita. Oh, Windsor. Say Alex. Ah, my youth. Chikwa munoseo. Yeah, man. Yeah. Chime, chime. Ah. Eh. Maitakudzwa. Say Alex. Oyo. Ah, big up yourself, my youth. Anyway, you there. Maintainer. Kuri kuredio ndakati makadii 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 mhuri yeZimbabwe. Yeah. Ichi chikomana chinonzi Windsor. Yeah. A rhythm produced by Tyler Music. Yeah. Big up yourself, say Alex. Yeah, man. Big up yourself, DJ Sparks, 5-star DJ. Aiwa makaipa chibaba. Yeah. Oh no. Yeah. Idenga yakurwa iri pasecond version. Yeah. Eh? Four. Ah. Kana uri mutikasiva uchazunzwa, asi hazvinei mwana wekwamurudzwa, taingotambudzwa shuwa kuumburudzwa. Denga rine mutongo, hazvinei kunzi wakapfuriwa naungo, zvakusimba kutosvika pamango, waibata mbanda kunotora Au. A brand new tune from Windsor. A rhythm produced by Tyler Music. Yeah. 5-star general Tinakuya producer. nema Five-star females, producer. Second pack rinenge rine mabhebhi hara. Ndakatobvunza kuti wamana Aiwa, kuwa mabhebhi mabhebhi handisi ariko, kumaona ariko wani. zvekudaro. Ava vakawanda vachazoonekwa. Osabamuka mukutidzira mabhebhi andi. Yeah. Patiri kuya takunyatsoti Alright. So far tane two maweeks mangwana kuti ngunzwise vanhu before usati close andika tina Prosper for you. Prosper is one of my favorite artist. Akaipa mfana, I believe maari. Ndotofila kunge time and season ndisati yatsomuuye, but the future is very bright. Very bright. Ngatimomufile tinzwe. Prosper for real, yeah. Yo, Tala. Tina yakanyanya, Tina yakanyanya, stereki, suatina yakanyanya, Aha. Tina yakanyanya, stereki, suatina yakanyanya. Aha. Arisa kupira pakutanga kwegore, akararira nzara ndepapi. Uh. Zvimwe zvatinoita Oh. Isu zvishoma zvatinazvo tinogutsikana nazvo. Zvishoma zvatinazvo tinogutsikana nazvo. Brand new. We don't really have so much, but with what we have, we are grateful. You coulda never hear some me curse God because me no own something brand new. Better know some me grateful even when the plate not full. And me thankful God alone. Me put me trust in the Father, so anyway I want to go. Shout out Jah alone. Ah, chachinaka mani kani kuchipula. Prosper for real, yeah. Yakanyanya, Yo, Tala. stereki, suatina yakanyanya. Tina yakanyanya, stereki, suatina yakanyanya. Tina yakanyanya, stereki, suatina yakanyanya. Risa kubvira pakutanga kwegore, akararira nzara ndepapi. Zvimwe zvatinoita nyore, kune vamwe vanhu ikarati. Isu zvishoma zvatinazvo, tinogutsikana nazvo. Zvishoma zvatinazvo, tinogutsikana nazvo. We don't really have so much, but with what we have, we are grateful. Wambi. Coulda never hear some curse God because me no own something Topedza tazochiplaya chese manje. Saka vanhu ndo mangoma ari kuuya riddim iyi. Saka mati riddim inonzani? Say Alex. Se Alex Riddim, ya. Yeah man. Yes, Big up Alex yourself. Riddim 2. Se Alex Riddim 2. Alright, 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 alright. Saka timbofile ngwere. Semablacks chengeta kutoshanda Brand new Silent Killer. nevhexi zvinotozikanwa nemanjexi kana ndikaribheka ndenge ndatomecha kuti Rebecca Malove. Four. Yo. Kana ndikaribheka. Yeah. Ndinenge ndatomecha kuita Rebecca Malove. Ayo. Oh, yo. Say Alex. No honey. semablacks chengeta kutoshanda kamawexi Yo, Tala. atizivaru nevhexi Ah. zvinotozikanwa nemanjexi kana ndikaribheka ndenge ndatomecha kuita Rebecca Malove Malove. nditori munhu wekutoti Eh, chikorobhero. anyororwa kubva mumatope vanomutsa ndiri kusi kwehope iko zvino tatoita dhanzi redu ari flope saka zvakanaka ngavakope Mukoma Jimmy. Inenge chikorobherwa korobherwa so. Hanzi zvakanaka ngavakope. Eh, ipapo. Zvinotozikanwa Ndikapindunge nemanjexi kana ndikaribheka ndenge ndatomecha kuita Rebecca Malove. Eh. Nditori munhu wekutoti andichakanganwa chazuro Nehope. anyororwa kubva mumatope vanomutsa ndiri kusi kwehope. kwehope iko zvino tatoita dhanzi redu Ah, vakarova rekodi. Saka zvakanaka ngavakope nekutoti ava Zvebasa. 5 star. Ah, baba baba mandenya mukugadzira pambara apo boys. Eh. Topona here. Mawani. Ah, summertime mawani kai. Ah, zvakanaka. Summertime tane zvekutamba boys ra. Ya, gore rino. Say Alex. semablacks chengeta kutoshanda kamawexi Yo, Tala. atizivaru nevhexi zvinotozikanwa nemanjexi kana ndikaribheka ndenge ndatomecha kuita Rebecca Malove. Nditori munhu wekutoti andichakanganwa chazuro nehope ndakanyururwa kubva mumatope vanomutsa ndiri kusi kwehope Ah. iko zvino tatoita dhanzi redu ari flope saka zvakanaka ngavakope Ah. nekutoti havangatistope. Eh. Wona tidhakwe nenyaope. Four. But tinokanya matope tisiri futi ganya matope. Tope. Saka kisimusi tinoita bhizimusi. Eh. Kunoita musaramusi isusu hatina omusi tinombopinda nyange panonzi pari tete nyange panonzi pari. Amana, I think riddim mufana zvazo restreamer. Eh. Hanzi sisu hatina masaramusi. Hanzi sisu toita business nyange musi wekisimusi. Yeah. Ngwere. Man. Saka guys, thank you very much for coming. I'm sure kuti vanhu vanzwa riddim and zviri kuuya ndo zvidhafu zvacho. Aiwa Zviri kuuya mawani. ndo zvidhafu zvacho and patamboplaya kana mabhebhi mabhebhi aripo pariddim akatyora tyora riddim. Lona na Emi Mauto. Yeah man, Emi Mauto, big up yourself. Aripo vakawanda. Ah, tongoti ha almost ana Masina. Yeah man, Masina. Eh, but hatichiri kunyatsomagadzirisa gadzirisa kuti tizonyatsokunzwisa ya perfect. Aiwa, blessed. Aiwa, blessed. Amana maita basa nekuuya kuzombo grace out this show. Say, Aiwa. thank you very much mdara. Ah, big up yourself. DJ. Aiwa, apa muchadzokera. Five star DJ. Yeah man. DJ asina laptop. Yeah, mawani. One DJ asina laptop, akangogara angozviti nditori DJ, asi kuda kusiya title yeuDJ. Inini zvandiri kugaya first show yenyu mudhara yamuri yekuPoland, ndinofanira kuteera naDJ Sparks. Aiwa, Vari tikatirongeza MC, zvinhu. ndiri pamushini. Yeah, tifana kuronga zvinhu zvacho. Oyo. International movement. Yeah man. Aiwa, thank you guys. Tambika angu epatano aripo futi. Wari pane dimba pamo. Ah, pane mwana wese, yeah man. Ah, yeah, big up Aiwa, yourself. chiri dimi ichi chakaipa, vanofana Ndizvo. vanofana kuti kuchitarisira, ende this year ma one nekuda kwechiridhimi ichocho. Big up yourself, angu yepatani. Big up yourself, Pumako. Yeah man. Yeah, man, Varipo Pumako, ipapo vaiyoti. vachipopota. Yeah, vana ivavo vana vangu zvekutodaro. Rimwe chingoma chandofara changu ipapo, saka ndati dzkrr kunaka prr. Mawani. Tine talenda risiri bo muno muZimbabwe. Saka guys, thank you very much nekuuya. I'm sure kuti ma-social media industry yenyu, it's Tala Music. Yeah man. KuYouTube, kuFacebook, chii, Tala Music, andika? Then say Alex, say Alex. Say Alex Official, say Alex Official. Sa guys, munofollowa team yandinayo, iteam inofarira zvemusic yedu iye muno muZimbabwe, vanosupporta local to the fullest. Saka I'm very happy kuti Yeah man, even marecordings vanenge vachida vanotitsvaga. Yeah, man. Tiripo. Muripo. Kushanda, yeah. Our blessings, blessings, blessings. Thanks. So guys, thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.